mama, tinggal ini kata akan kena bikin unonjani ini saya mau busu, bukan apa. Ini kata kena bikin pun, kalau boleh advance potret, ada mana ayo bahas mama kamu kan, lalu dah di mana muda. mtwakadai unonzi Bicara, mutsaza muombe ni ugende akakajamba mugayo abakura mukuru abasimamaga nashaka kutawitira kwasaba kujazina kwa paro kusaba kujira ate kutema muzimbi yati magema isi ngende okay pamaka bva kwanziwa sapo kwasabu mandura yakakipotanya zazi amangwani mufana kuti muye kuonesana nyaya dzemugara mangwana achiiye akabva afuma abva basa abva yatiza pamwe akasara mukadzi wacho saka ati zai akabva naona sabhuku wake mandura aibva nyepera sabhuku mandura kuti sabhuku hako basa kamangwana hakuna chi hakuna dareka zvadaro awaibva azonana nesabhuku nesabhuku mandura ndoba kuzobvunza kazi anyanyombodaroi ndakatombirei saka wazoonana iwo masabhuku waibva azoti ngatiite rimwe zuva ibva tataura kuti musi wakati ngatisi kufana tinge tiripo pamigaro saka mangwana acho vataenda kumugara tiva takasvika iye haana kuuya akabhatiza pamba papaine mukadzi wake tadaro takasvika pamba pasamareya tibva tabva nemugaro watakabhurirana patakasvika dhirimi rasamareya ndomaigoma chi mugaro masabhuku abva chi ganweya vaza asi nyaya iripo manje muno mune miti yakasimwa ndiani mukati saka mine miti yakasimwa nemukati ita sei zvoda weredi komiti saka weredi komiti vafanatisi tofanira kuenda kwaidhimpausa toudza kuti zvataita sei zvataita tagura mugara wamusuwo namukata namariya nani namukata saka zvakachadaro wasatoenda kwaedmani mupausa wabva uyu mukati abvaenda kupolisi abva asungisa sabhuku nasabhuku mwandura kuti wari kuita hore wari kutengesera musuwo namareya munda besides iye mukata akakura sikoba munhu akauya mane manje waiziva kuti mudhara wacho baba ake ndiye akapiwa sitendi nasifasi ndiyo waiziva awakaziva mashure sifasi akugare pana mudhara wacho saka mudhara pakazosvika kuzvishaito ndopakuzvira sei kuzotoganga tadaro avakazoenda kwamukautsa vana kwamukautsa avaenda kwavaudza kuti komiti wakazouya sakudhani wakaita sei wakauona saka mukomana wacho uripi kazi mukomana wacho vana vake atochati anotiza mukadzi wacho angaenda kunozuma chini ngasiko tasara manje atipo kazi zvazvinoita manje imi musasati mima mumundo kusvika nyaya ita sei yatongo tibva tamiswa mumunda muno hatina kutima miti nevekomiti vayo kazi asi imimi zvamunochiita manje musvika pamupausa mookuzadaro ataenda sho takaenda nematedhibhera neumwe wangu taenda patabhatira matedhibhera zero
wakazi chazomutaura kuti mekupi kudaro tadaro vataita sei tadzaka kunhu wakazouya mupurisa wambaudza avati musaka mudiwa kupi kudaro tiwa kudare takaenda tikatongwa nyaya bati yakavhavhisa dai abatuka sabhuku mandura abatuka hedman pautsa imii musatenge makadonha muti beni sabhuku ake sana hedman pautsa ai vatoda kuti ini datinda kutokutema kwamuri akakwasva sure for sure akasvika akabva kwaza abvasvika kunoguma akabva akwaza abva kupfuura pamuti paakambonetsanana nasamaeya abva apfuura abva guma namutizi abva achera modzi dzemiyavurimo tadaro manje batadzoka vazita zvomutaurira nyaya iyi taitaza yakwenda kupi musoro batadzoka tagara takumira mazuve kuno takumira mazuve kuno tibatazoenda manje tazvataziraizwa uye mutore judgment yedu tibataenda batatora judgment yedu kwaedman paudza tatora judgment yedu takafona kuno kuna chief mutasa dzine ndakafona ini vatataura vatauya munowana mukanariri wakatiti mangwani mozopata mangwani iwa takabata tachiri chipiri kana muda kutoya zviri zviri ata nhasi nazikuya ata mama atimofuna maferi ma6 saka muwazi momoita musee chingani musechitatu varaziva kuno musechitatu ndokandakaona akurawo nasekitari atazopiwa maviri amazimasitaziyano okay uri chimukuma unoga utaurira pamusoro idaro ndinopinda ndichataura panapa kuti ndinga kuchava muchikwadi ndinotendai mukata isusu takabonga kagara pabu na 2000 kagara mabu muna 2000 aikupindura nyaya dzakao nyaya dzekutiza aiwa atangira pakati nyaya nyaya dzekutiza nyaya dzeboundary nyaya dzekucheka miti ndikudzoka inini sabhuka nomuvuka but ini chandoziva takagara mumabu mana 2000 boundary waka boundary papasina boundary samareya akanga asati asvika abapo yakatiwa stand neadmin sabhuka akatora stand yedu patengesera samare isdistipo waibva wabatana namusuwo waibva wapanana migano imo mustendi machona shuwa ndakasvika inini stand yenyu yadini yatengeswa nesabhuku shuwa ndakabva ndasvika tibva taona samare atowaka musha wake matairi mamunda mereshi awo samusuwo akanga aisochini waya yake agandwana namareya achiti mareya haukwiri kumusoro asi kuuya vandakazivisa ineni ndakasvika waya iyaya iripo achibvisa waya yake ndekumandapo migano yacho vaiziva isusu taiziva nokuti baba vaakatengeserwa stendi inova pamushama nyika ndisu wacho taitozi chirera mapuwa apa itasoidatso saka stendi yedu taitoiziva kuti inoguma pachika yakera zvekutengeswa sabu wacho kuti ndiye akanga ati anga tataigara kumusoro kugomo sabubva ati kwazi chibvai kunudini muye kugara apa pane stendi rudzi rutengeswa nani mukororo wamushambi tibva tachizogara ipopapo saka kugara kwatakaita takabva tazochizobva ipopapo tazochidini kumboende kumabasa ndokwatakasvika samare adini atopiwa stendi pastendi paipai nemazvona tibva tasikangana kuchiinetsana nani samareya achiti inene sabhuku akandipa kubva pane dzimba dzangu kusvika kumusoro nevandati aiva samareya
stendi apa bwangu. Saka imi kumusoro kwamakugara muchadini? Muchasviki koma chigumai papi? Chigumai pane rhodhi kudai. Shwa akaita semunhu aita kungaisisa. Kunga tiri kunzwanana asi pakumusana kwedu takafunga yakwazisana. Patati ingo inyarara nyaya yakadaro. Patazosvika pekuti inini pari zvinhu zvimai takabva tazochinetsana naSamaria. Inini ndinosima miti pandandakamuti ndopanofanira kugurumira. Samaria uya abva achizouya mani abva yakabata bheni. Aibva ati ukata nhosvika kuti kungerowe. Inini ndakabva ndangorambawo ndakanyarara. Apa ndanditoti nebheni toramura ndichitoshandisa papi ivo pamunda pandanditora. Saka akandoramba rondiswederera mbijana. Aibva achitosvika mubheni anditema nebheni. Anditema nebheni kudaro. Inini bva ndati kuti nyaya yacho ndinyarara kuti nditanga kumhanya kumapurisa zviri hazvizi. Mira ndiende kuna sabhuku wake. Inini ndochidaidzwo wangu sabhuku Gwenanguro kuti uyai tidini tisangane kwaBou. Sagwenanguro weshe wakabva ati inini ndadini ndabatikana ndichakwanisa kudini kunga ndichisvikapo. Sabu wacho matongero akabva aita haana kutarisa kuti inini ndakuwadza. Inini ndakatomupa ziseti kuti semunhu mukuru ndiye futi anoziva nezvesitendi yapababa vangu. Saka ndakati anogona kutidini kutigadzirisa asi takasvikapo vatanga kuti mapurisa epaRodi haashandi chinhu. Uyu munhu tofanira kuti tiende kumumhangarira kuHarare chaiko. Nokuti panapa mapurisa apa haadini kushanda. Ini pandaramba ndakadini ndakanyarara. Ibva tazobva ivo papo. Ndofunga umwe noumwe akanga iye takangokakawadzana tindori papo tisikuzwanana. Mukuru waSabhu ati apa vamusadaro baimwe. Akutondikanidzana ne vanotora mvura muchini. Vachitora mvura mugadheni medu Sabhu wacho anorwisana neni. Mvura yanga nesikuya kumba ndiwabhuloka ndiwadai. Ini bhatati hanwandisiti nowandadini ndabhuloka mvura yenyu. Mukuru wake bhati iwewe Sabhu baba musanesana namukata Bou. Ini ndakakumbira mvura kuti ndikumbira kuiswa Mugano ndiba ndazi mugano Ngomia. nduti mugano iwo wakanzina mpaka achiparusa ichimuparusa inina akangoitonga kuti sezvo ndiri komiti yakanga yauya inini shuwa ndanga ndisipo ende haana kuramba kunga ndiripo asi iwo wakazongouya hawo wadini wati munhu izvo asipo ikati chii lendi komiti yakangotonga mutongera kwanga wataura Sabhu wacho kuti Samaria anongofanira kutora lendi yacho semaisira akatangumuni. What about the people? Small hospital, the girl from another hospital, zero. Because I'm trying to read the Sabhu, we do it. That is rich. Saka Sabhu, Masabu, what is that true? The message will be inspection. Inspection, the common of good. Teachers and a person that you draw. Abaenda mundu And you draw the Vita. China. iwe unoda kuya kuno mvura inapa. Right, Selina. Ndiye mafuta